Makadii makadii henyu mhuri yeZimbabwe. Ndini wenyu Prophet Bishop Marimo, vamwe vanoti madzibaba. Asi tinotenda Jehovha nokuda kwenguva yatiri e, tamu festive season. Hama wadiwa mhuri yeZimbabwe yese, ungave uri kwauri e, tiri kukunamatirai tiri muminamato masejari edu tichikumbira kuna, kuna Mwari kuti Mwari akuitirei chinhu chakanaka. Tira kuti mukomborerwe munguva yatiri ino. Tinotoziva kuti inguva inosimuka matsaona, inguva inosimuka ungave urwere chaiwo kana kupera kwemabasa. Unozonzwa umwe akudzoka akunzi basa rako kune zvakaitika, kune mitauro yako, basa rako harichagona kunge richifamba zvakanaka. Zvinhu zvakadaro zvinhu zvatiri kunamatira kuti mhuri yeZimbabwe, mafollowers ese atinawo, kuti munge muchikomborerwa naMwari, Mwari akuitirei chinhu chakanaka. Ndine nyaya inosuwisa yandakanzwa nezuro kumanheru yabrother vanonzi Owen. E, tatotanga kutomunamatirawo kunyange ari munhu watisingazivi, asi nenyaya yekuti tanzwa zita nesituation nemacircumstances kuti ari kuitika pari zvino kuti haasi normal kwaari, munhu asangana nemiedzo wakakurisisa chaizvo. Haasi ndiye ega, mumajeri mune vanhu vakawanda vari kupindamo vasina mhosva, vasina chavatadza. Vanhu ivavo vanoda kunamatirwa, vanoda minamato yakafanana neminamato inoitwa muno. Saowen tinoda kupa grace period yenguva diki diki, nekuti Mwari ndiMwari wekuti kana une mhosva unofanira kupikira mhosva dzako. Chero mubhaibheri zvazvirimo, e, vanhu kana uchinge watadza unopinda mutorongo. Saka namaiona ana Stephen vane nguva yavakatombobatwa, e, asi ngirozi dzaMwari dzaizouya dzichimubuditsa kuenda kunze kwejeri. Nenguva yana Pauro mubhaibheri zvirimo. Saka ndinoda kuti nditende zvakanyanya, e, panguva yekuti vanhu vari kusungunuka kunge vachinamatira mukomana uyu. Ini kuno ndichange ndine munamato, asi ndichapa a grace period nguva pfupi kuti matare agone kuonera kuti kumatare uku kune vanhu, kumatare kune mweya yakaipa inogona kutofamba, e, yapfekwa munhu nekuda kwehama dzake, nekuda kwerudzi rwako rinogona kupfeka. Vakuru vematare vakaona zvisiri izvo, nyaya yako ikambunyikidzwa nekukasika kasika. Saka tira kuti tinamatire Owen zvakanyanya kuti, e, dare ringe rinoona kuti mwana uyu mwana asina chaakatadza, nekuti mukanzwisisa nyaya yacho muchaonawo kuti mwana haana chaakatadza. E, saka tinoda kuti tinamate. Tine grace period tichaita yekuti 3 months hadzifaniri kukwana, 2 to 3 months, hatifanira kupinda mu3 months. Mukomana anofanira kuti aonekwe kuti uyu ana mhosva, abuda hake. Saka musanyanye kutya nenyaya yacho, inyaya yamuminamato yatichanamata nezvayo. E, mweya yetsvina kana ikafamba inogona kuvhiringa upenyu hwevazhinji, vanhu vakatosemwa. Kunyange uri mumarriage, munhu wakaberekera vana wairi kana watatu, mumwe kana washanu chaiwo, unozoona munhu akunzi ari kuchitwa nemurume wake, wotoona kuti mumba umu hamuchadi, hamuchafamba zvakanaka. Inyaya inoda kuti munhu agone kunge achiitirwa miteuro, munhu akaitirwa minamato yatinovaka muno. Wazhinji vari kufara kuti baba vangu vasagare kumba, baba vangu vasadzoke kumba, baba vangu asandipowo mari, nekuti mudzimba umu mune varume vasiri kubatirwa mafoni nevakadzi vasiri kubatirwa mafoni. Asi vanhu vari kuti vakatibata vari kunze kwenyika ikoko pamafoni apa, tikagadzira minamato, zvinhu zviri kufamba zvakanaka mudzimba umu. Kana usati wambosangana nedambudziko, e, unoona kunge amarimo wasiri vari kutaura zvinhu zvisingashande, unoona kunge amarimo wasiri kugona kuita basa nenyaya yekuti hauna chakuwira. Kana usati wamborwarirwa zvekuti kune mwana adonha, ari kurohwa nezvinhu, ari kuita pfari, haugone kunzwisisa purogiramu nechirongwa changu chekubatsirwa kwevanhu. Saka kana zvatinoda ndezvekuti vanhu sungunukai. Tinoziva kuti vanhu munenge muchishora mumacomment section umu, hatikumisei basawo renyu. Chero Kristu chaiye aishorwa. Isu tiri kubatawo basa raMwari tichiendera mberi. Chatiri kukumbira ndechekuti wese ane dambudziko tibate wakasungunuka. Mumabasa umu mune vanhu vasiri kukwanisa kuappreciatwa excellence dzavo, vari vanhu vanogona, vari vanhu vaita chinhu chakanaka, vari kuzonosvika vachitarisirwa pasi. Vanhu vakadaro wese tiri kuti vakasvika pakutibata vari kubatsirwa, zvinhu zvavo zvichifambawo zvakanaka. Tine mhuri ine vanhu vakauya pano iye nezuro, ine munhu akanga achinongedzerwa kuti ndiye ari kuuraya vanhu, asi iye asiri ndiye. Saka mukunge munhu waita dambudziko romusha mafiwa, vanhu endai kuvanhu vanoona sepano, seni pano, munhu akauya pano tinotarisisa kuti ndiani ane chakadya munhu uye zvii zvida kuti zviitwe, minamato ipi ida kubatwa kuti vanhu waite sevanoyananiswa. Nekuti wazhinji mumafemiri munhu akanga angori ndiye akura, ndiye mukuru, angonosvika pakubatwa kunzi ndiwe muroyi. Baba vanga vakafirwa nemhuri yavo, vana watatu nemudzimai mumwe chete, asi wasvika muno wakasvika vakatsanangurirwa kuti haisi nyaya yezvikwambo yekutambudzai varume, kune botso, kune ngozi iriko ine chekuita nekumusha kwaamai venyu. Vakasvika nekuzvinzwisisa, vakaudzwa magadziro avanozviita. Mumwe wacho akatobudirwa ipapo, asi kumwe kwese uku vanga vaifamba pasina akambokwanisa kuburitsa mudzimu unomira sebotso wakanga uri pamhuri pa, pa, pa yatiri kutaura nezvayo. Saka tiri kuti vanhu vanenge vanetsekana nezvavatambudza, sungunukai henyu kuti bata. Tine misha yakawanda iri kuuya kuzopupura, iri kuuya nezvipo, iri kutoti bishop tiri kuuya nezvipo, vana vedu vari kuchata, vana vedu vakagraduata, zvakabva imo mudare muno. Asi tinoda kuti titende zvakanyanya nemabatirwo ari kuitwa basa raMwari. Mhuri yeZimbabwe, munhu wese, tiri kukunamatirai kuti Mwari akukomborere. Kana une mamwe madzudzo aunawo, zvinoda kuti ugone kunge uchifamba uchisvika pano kana kutifonera, tobatsirana, zvinhu zvofamba zvakanaka. Tine mhuri yatakabatsira ine mumwe mwana zvakare akanga ane maronda kwenguva yakareba, maronda achiratidza kuti atone kuma 5 6 years vachivhiringidzika, asi akakwanisa kunge achirapwa. Tine mhuri yatakarapa zvakare yanga ine mwana airatidza kuti anopota achigwinha, achipota achipunzikira pasi, asi akabatsirwa nauti ane kuma 7 months pasina dambudziko rakadaro. Saka nazvino tinoda kuti titende Mwari nokuda kweminamato iri kubatwa mukati mematare edu. Tinotenda mhuri yeZimbabwe. Kana pane munhu ane zvamutambudza, musheya vhidhiyo iyoyi or sungunukai kufona, sungunukai kuuya, tobatsirana, zvinhu zvofamba zvakanaka. Tinotenda.